People of this nation. Oh. Tin, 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 tin. Oh, yeah, man. Wash. Look at it. Ronald. To be. From to be, what to be, what to be. Oh. My grulele. Ronnie. Was it? And Gunzo. But I don't kushandira unozerewe. But wakati bvisa kumapurazi rusingaperi. Guys, takabhara hari izvo zvitaifa nge taharari unoziva. Takatozokuona zvekuita harari nekuda kwako. Ndaikozoenda sei? Chidaiwo papo waenda guruva. Uchagozoita guruva sei iwo amanyika kudai. Ndikutira kudai apa kumwe kwacho. Mukomana wana nzvimbo. Mukomana wana nzvimbo. Mukomana. Ndiani bataya paMaigwindingwi tembera masango akatozvimba nehope. Tamuka zvenhasi. Munondita zei mukomana zviwa zviri. Nzvimbo for the people. Iwe nzvimbo. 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 Nasi ndamusandari kupfeka. Iri kubuda benzi. Ikunokubuda papi. Oh. Nzvimbo. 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 Tazaiwana. Aya, sango rinopiwa neta vasikana. Zango rinopiwa neta zvokwadi zvimwe zvoda kushandigwa. Washiwa uchivhunzwa naHeadmaster. Hanzi koma makashotera. Hanzi naHeadmaster koma makashota wani. Kana makamutesa uye kanzi aiwa zvamuna kupana. Uri ipi mwoyo. Guys. Saka Headmaster zvakana timbodi kurevera nhema. Haana tombota zvenguva yekudii kana kuti yangotipe zvinhu zvako. Ndobva toti nyora zvanyora. Ndobva ataura zvodiwa zvese. Saka izvozvi uniform iyi tasauko. Mona uniform iyi. Tatendeuka toni. Iyi pana baba pfeka uniform iyi. Kwendo kwadai kata tikamutengera juice iri kauyekera iwe. Handiti. Shangu dzakazodiya dzigwadzi. Adzigwadzi. Toni shangu. So Washington wawaona kaiwe shangu tatikamutengera kare idzi ndo shangu dzatikatenga dziya dzakubhata. Then iro trousers harisiro repano. Shirt ndiyo handiti. Shirt ndiyo asingedaniswa logo. Vanisa malogo. Saka panotengeswa mauniform anenge ane malogo. Ndona. But vakomana avo dai vanga vapawana mukomana anodarika nepanapo. Because handisandanyatsa kuona mauniform avo maona manje. Undomudana mukilasi. Maiguru. Chirega togotaimira vanofamba apa pamanje hatimboshayiwo unofamba. Saka zvikadzi naHeadmaster chatoita mabest friends guys. Hanzi naHeadmaster. Iwo upindi ndikatoenda naye kuklasi here zvikati zvikanzi aiwazve haungopinda muklasi sei iye asina uniform. Pana iso uniform yepanapa. Panapa vanopfeka majusi emeruni. Panapa handiti? Panopfeka matai. Stay erudzi. Yemeruni. Anotengeswa manyika here mauniform aya? Kana anotengeswa pano? Manyika rimo. Saka vanzi ngauye ndigomuona. Anotanga aenda nemuofisi maHeadmaster. Hanzi ndotokutasa kuti wachena here zvandoda zvepano pachikoro. Saka izvozvi kwanzi hapindi muklasi because haasati ane uniform. Mona manje asi nzvimbo wapuwa. Hanzvimbo wapuwa. Tinodhisefa kupuwa nzvimbo yevasikana. Takabva rini tichishandira nzvimbo ironi? Pava nenguva vasikana takashandira corona. Bisa kudai apa. Nzokwisa. Ndinoti chichaenda ipapo. Saka ndo zviripo. Takaishandira nzvimbo iyi handapuwa patapuwa mai mwana. Muone zvandaita maigroup bataya pa ndivaratidza zvandaita mukorido makazara maticha. Ndabva ndasiya ndatomboti ndai sure futi. Taita kudai usuri tichifamba. Muri kuonekera? Mukorido zvikanzi amwe tichaziva zvikanzi kumukufarira ndikati kufarira nzvimbo yaawana. Vaseka guys. Saka iro ijuzi remeruni, shirt yeblue. Ndasozwa kuti igrey here kana kuti chasana yasoona vanhu vacho vari kuri. Tinokwanisa kungoenda kundovhunza futi pareception kuti mauniform ndeerudzi moziva. Asi iri juzi rarambwa.
wotorichengeta wotozopota uchifambisako sauzotopota uchifashana uchienda iye mukati hatichaii handiti hatichaii washakairamba futi iwono nharo vakati washakati handzipfeka chena uona manje iwo uri kuramba uchipfeka zvisingaiti tisheti chena zvakanaka magirei aya magirei magirei ane vamwe vana vachikura magirei vedu veti singashaiwo rangatengera diwekera uniform taura tinzwi makadiko machimariedza ndikudza kufara nzvimbo ndaiwana ndingokumbira kuti muchitengerawo uniform dzachinja manje because last time takambokutengera juice neshangu nditi nezvimwe but tasingazivi kuti manje panapa uchaiwana yakati haiwani taishandisa chiuya papa koma tichari kuya kuno uya kusaidi kuno dari kuinda kubreak tuya titire sure kuno tukati asamanyika uno amana anenge achida kutiwo tiblesewo mwana weneuniform amana tase fanoda kuchinjwa trouser juice handiti tongoti nesheti trouser juice nesheti because last time takaita zvinhu zvekubiri venge saka kwakudiwa zvinhu zvekupi zvekwagwindingwi handiti asi nhembe yoti tatakambokutengera zvinhu afunga ati ko zviya zvamaiti makatenga zvakazoenda nepi zvazviri uniform yekupi yekubiri venge izvo zvitapa chii paGwindingwi uniform dzakafanana kwati hadzina hadzina kufanana dzakasiyana nditi saka tati nhasi kanzi nhasi kudina headmaster zvikanzi nhasi mukilasi haupindi kana usina kuchena zvandoda neuniform dzepanapa haupindi saka unoziva mangwana wava neuniform dzakakwana ndavati mangwana ndo zvandavaudza guys mondibatawo vanenge vada kuti titengere mwana uniform fast ndo zviripo vamwe vana vachoni vane mauniform akati sei panapa uyo tasa uyu mukomana ari koko igirei nemeruni zviri sei tiri bho ndimi mune mabhenzi aya tiri kuitirana uye chichaiti uniform yepanapa vakomana vanopfeka matrauzi erudzi igirei handiti nesheti yerudzi yevavava muform 2 blue and ko logo vanodi manyika umo netai yerudzi yemeruni chete handiti nejuzi remeruni rine logo futi kuti harina hazvina mhaka auraiti matreksuti ndeerudzi panopfekwa zvamateksuti panapa ari compulsory chitracksuit right masviwa zvemashemarians taita zvekubvunza kuti tatisafungira batiri kuti ndimaibhenzi ndimaibhenzi also afunga tivarevera nhema kuti pafacebook yedu inonzi shema saka vanhu vaifunga tivarevera nhema kuti pane maticha nemabhenzi avo imwe iyo bhenzonzo iyo imwe iri kuseruko kune maiguruko bhenzonzo saka ndio atavhunza imodisa chii ndimedhema zviya medhem ngatiyano here vana vepasi musikana anonzi Lorraine Guyo momuziva here anga asingadzidzipano here anga asingadzidzipano ndefu sendandonzi ripi kucherera momuziva pafacebook Lorraine Guyo moro tiri kunoona tiri kuno kwanyika inini handasingazi kuti achokwa ndasingazanga kuti waidzizepi saka nangofungira kuti pamwaidza kuno
zvakangonaka chero varekera anzi mhoro zviri sei Lorraine Guyo ena nditoziva kuti Lorraine Guyo anogara kuputa chokwadi ndongofungira kuti maybe munomubhikita. I don't know anything about Lorraine Guyo saka ndangofungira pese pandaingofunga ndaifunga kuti aidza maybe somewhere here. I don't know anything about Lorraine Guyo ndosaka ndangobvunzawo medium ava musazozvitora ine bad way kana kuti iye Lorraine wacho ozozvitora ine bad way kuti pamwe anga achitondidzikisira kana kuti anga aida kuita sei. It's not like that guys. Ine mere medium. So Ron masvingo emasvingo isobva kuko kwagutu kumapurazi ekwagutu uko ndaitombodawo kupadzisa pano pakadzisa mumwe mwana womukoma babangu ainzi Absalom Chagwisa isu manjoshasa kuti manzvera pana handifungi pane munhu akambodza anonzi manzvera isu hama dzedu dzekuzaka uko komaziva kwamanzvera uko kokwalaiti zveching'ombe kubhasira uko isu modarika kwazinatasva ndokumapurazi kwedu zvekuko nacho aiwa ndoziva kuri kwakumberi isu tinokona nepaipai pamunoenda 10 of zinata isi tozokona takadai nekumusoro kune ndokune kuri kwedu ikoko kwana muungani vana bhasopo vana sigauke ndokune kuri kwedu ndiwo kasigauke iri maidiza kana diza anogara kwana gomba mokuziva alright. Excuse me, alright, iribo. Alright, bye-bye, ndamunoenjoya. Zvonichitaura kupedzera zvewe. Mangwana upindi muklasi inotokwa nzvimbo. Hedimasa kuti ndeitora nzvimbo yangu. Kwanzi chitaura hanzi kuti ina hedimasa pavakupa nzvimbo. Hanzi ukasauya nezvinhu zvakakwana ndotora nzvimbo yangu. Zvimwe zvefuti. Zvikanzi panapa padini vanhu vanoita musikanzwa saka ndichatomborega zvemusikanzwa. Waiite rinoti. Aiwa ndazikaita. Zvikanzi chifuti. Aidimasa unondinakidza. Zvikanzi uye wakachena pachikoro mangwana unotanga waya nekwandiri saka ndongokumbirawo mauniform zvokwadi totomboti gare tione kuti pane munhu angangobudisa here kuti akwanise kutengera uniform handiti saka tatombonogara tese tiri manyika muti angangomirira for the next 1 hour kana 1 hour yakadarika kuti tisina zvatawana ndodii manje pashaikwi havanenge vatobetsera ndovaziva anza pashaikwi hatizivizve nini handitoziviwo ndodii nekuti ndotonda toperegwawo because apa kubva kutirauzika kusheti kujuzi zvose like it's like you don't have an uniform right now. Yes. It's not an uniform, you don't have a uniform and you have nothing my friend except a place saka uyani nemabhijamere saka ndizvo zviri pano guys handizotombogara mukapake here tombomirira kuti tione kuti pane vanenge varesponda here handiti ona handisivi kuti mauniform anenge achizodii manyika mubati totombonotsvaga hazvokwati tombonotsvaga at least ukangonyango trousi rimwe nesheti 1 nejuzi iroro rodiwa wotanga chikoro mangwana handiti even dai wanga wazviwana nhasi taiti wotondochinja wachinjira mushopu toya tokusubmita kuna ticha vako ndozwa kuti zvokwadi ndasina ndakusubmita kuna headmaster kuti mwana wadzoka wachena saka chimupinzai muklasi kana zvanetsawo nyangwe tikaona noti pakana $20 toenda kundotenga sheti netirausa hatizi kuti like I said I don't know zvine malogo kwacho zvakanzi believe understand so gandimboisa ndakadaiwo so timboona kuti vanotikwanisa kutibatsira ndevapi pauniform yako shamwari tachokwadi pauniform please tibatsireiwo makwanisa kutibatsira pauniform yaRonald tikatoshayiwa nokubatsira nhasi totoenda kumba isu ndingaita sei wanzi uye nemuofisi usati wapinda muklasi ndogoita sei newe nhaiwe toita ikudzoka kadzoka gaizi handi chimponogara kupost office ngatozvadzoda munikwi nekugara pano here vasikana network ita ichidonha zvamunoona izvo ndozvevamwokwa payarira hapana kumira kwazo anenge achingova madelivery guys as a postman apa tomboenda kuekera ndine kuisa seat belts
Ungoenda kunogara papost office takatarirana tichifunga kuti toita sei. So what's the next solution for us regarding the uniforms? Because akaiwana hanguti achokwadika, it's better kuti abva angochinjira mushopu ndosiya tanyatso sure kuti zvochikwadi tamusiya muchikoro muzi mwana uyu ndoeka handiri kuda kuti zvinge zviitika hazvo, asika zvarambawo. Amuti mainini moto nobvarura tirauzi remumonyi mosonadhingini mosonatirawuzi remwana no modii naye mupindiudzaiwo modii unogwara ungatomisa uri pakati perodi asi ndiona ndindamubata kai indindamubata kai aiwe ndiye ndindamubata chaivo akana handi live and direct chaivo ndindamubata Ronald wakambondiitisa kwete kuno mazuva angu anogwadza izvozvi guys. Vachati muzo ndakapesa kubata rini senge nhasi ndesama ndamuka nguva ye6 dzazara kuchayaka ndamuka wasi tokumirira idzi achimbokapenda toita zvokukapenda kaidzi dzinombata zvemadhoo futi ancha asingabati here chinhu chakangokona kubata imota ati topaka kupost office kukanika ndocho ndakakona kuita chete. Kusukuru fees yava vekuprimary yakanzi chini? 5,000 bond ndo yavakazopasa vanhu vacho paprimary. Saka baba wakati kudii? Baba da kutombodai baba ndaida 1-on-1 nawe ini zvokwadi baba ndaida 1-on-1 nawe kuti baba what's your plan serious aiwa what's his plan kavasikana ngavauye because kuti chokwadi minoda kuza chokwadi like ndakambokudza ipepe kuti izvi zvemaekera zvekuti kudzoka kwandoita kazi zhinji ka 2020 ka sometimes ndogona kusachita kuvanhu vakawanda muona manje inauya kuti ndinowo ndakazvita responsibility yekuti that's what I want to do naRonald, but then handichazokwanisi maybe kuramba ndichiti newenyuwo ndichakwanisa kuti ndirambe ndichingodi tichitsvaka zveubatsiro because pamwe rubatsiro rwandogona kunzi ndai munobatsira pamwe ndirwoni specifically amozviona asi chikafu hachingadyiwi kana ronoga chogwa nemunhu wose aditi hachina basa redu chikafu asi nyaya yemaschool fees babawo murume ngaamboita achimiramira vari kuitei ngatoya chokwadi ngavamiremire kumukomana kwandinoziva kuti pamwe kunogona kuti ndogona kuzomiramira nchitiwo dai mabatsirawo nemunin'ina waRonald mukomana chiya kutira kuti bhedhe ndenyu riche nani voti Ronald voti chimunun'una chake chiya imochingoona umwe uya mukomana wenyuya asife because last time takamubhadharira futika vana sister Shero akatibatsirawo pakomanawo saka michiwadayo kuti pamari yenyu iri mufoni iyoyo chinditsvakirawo zvokuitawo kana nditengerawo kana apa vakati kudii ndinopaka pane isine blue vakati kudii zvemabroiler vakaganawana mukatengesa makutanga kuchitawo zvemafees hamuchanyanyi kudii because hatizodi kuti vasvike kumberi kuse zvavanga vakaita zvekuti uyu unobva grade 1 kusvika grade 3 asina mbobhadharwa school fees hazviiti. Zvoshanda 3 weeks alright zvatangira 3 weeks saka makutopinda mu4 kuvhura enye madhoro kana mahwindo muroga nemhepo chine chimasandi mazai antiulaudzo kuti ngani handikutaura nebaba vapaekera because nyika yeZimbabwe yakakura ndonga ndogara ndichikudzai kuti nyika yeZimbabwe yakakura ngadai izvozvizvi takatoenda kumwe kugokoko vandakaona kuti tikaenda kugokoko kwacho ndasiya ndakapromisa Ronald kuti ndichadzoka ndichikutsvagira nzvimbo ndichimiramira tese kusvika waona nzvimbo hazvisi fair mazvona plus Ronald ndinangu ndakavolontiya kuti ndoda kunge ndichimira naye tiu apedza form 4 ndichange ndichingodzoka saka isi problem iyoyo asi hey ngatibatsirane students 267 ndizvozvo asi mamorevesa shuwa
asi ndafara vasikana zvawana nzvimbo zvinoda kutosvitsvaga namba dzaheadmaster da kuvaudza kuti wawana nzvimbo zviwa vanofara nhasi headmaster rekwaekera uye semusoro apapa saka unoda kuzoti kudii kushamwari dzako dzawaitamba nadzo kwaekera dziya handoda kuvaudza kuti hanzvimbo ndazoiwana isiyarewo zvakanaka ikoko vosara zvakanaka kupi kubiri vengi iwe watowa kwanyika keyo indatova kutoreva kuti mafriends ako wakameka iwewe uri kubiri venge watowa kutokangamwa nezvavo vamwe ndechingopota nchivaona vakakuitirei ndongovatenda asi mashamwari ako waidza nawo dzimwe nguva vaikuitira chii vaikubatsira nei dzimwe nguva yandibatsirawo nemabhuku nemapeni ndongovatenda kuti pamakaisa uroko rwenyu makandibatsira vari vakurangarirei right waipuwa mapeni newani saka ipapo une peni rapo une peni mabhuku kuchadiwa mabhuku matsva tatakanganwa kuchikoro kwako kuri kunyawana kwakudiwa mabhuku matsva kewe guys mozviona isitasi tafokasa neuniform kwakukangamwa kuti uyu uchada mabhuku matsva kuti akwanise kuti atange kuchinyorera asi guys unotoka paGwindingwi mwana wakatambura iwe wakagwadziwa isa musoro pedu toni hauna kugwadziwa chokwadi wakagwadziwa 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 handipoti kureva nhema wakarwa hondo yakasimba mwana iwe it was not easy ine mere makiromita waifamba anga akaoma izvozvi ndiwere ndipo wakufanira sokuti ndinda kupinda paekera ipako buda kuti kuitira rusha handisina kukuredza ndakuredza papini akaoma mwari wachindonanga chiwase kuti kumuitira ruzha tikumunyangadza guys can you imagine why are people created in a different way like this Ronald Gwindingwi students uchandifunga here ka uchandikangamwa ngatipota achikwadi ndokufunga ipesi vandindi nhema dzako uda kureva nhema iwe ndiporevi nhema nambokutrustini ndokufunga unondifunga kuti kudii kuti sister chero wakandibatsira yaenda kuchikoro kuri wangoenda kuri toda kutenda medhem hanzi medhem vayani veve medhem muhlanga vakamira kaiwo kuti ndikuite vhidhiyo unoziva medhem muhlanga veve ndinangu kuzodzoka kuzonovavona asi medhem muhlanga mumwe musi ndoda kumbovangowafambira ndonovapadhiringi rekuti medhem makaita basa nekuti mwana azobatsirikana manifoni namba ndo handisina ngaimboambai vafonera kuti makaita zvinyi nekuti mwana wangu watambura wawatambura iwe iko zvino ndiwe wakungomuka pabherararira kwanzi usanonoka hanzi ukanoka ndodii hanzi anondinakidza hanzi iwe pano nandipodi kureva nhema ini dzimba yangu ndoitora zvako zvokuti misika wayo kuyoita kubiri vengeyo izvezvi unotoisiyako yagumira pagedhi pangu namba 2 zvako zvokuti unoda kunetsa nemachapano ngazvigare ngazviperi namba 3 zvokunonoka wazviwa zvazi zvokunonoka tingoti anonoki kuchikoro zvakewo time dzandaimbosangana naye pabvudza ndichinda kumasvingoka wasvishi mozive here kuchingenga chando mwana wakatonogwa iwe ukangenga ukati patakazouya nejuzi paya varanga riri pako waipfeka hako mabhomba jaketi asi waitonurwa saka bhutsi yako yekubhata haina kuvhunika remuzasi saka washington asanga aiona zvake washington anoziva bhutsu washanga aiona akati iyi ndo shangu iyi kwayo chinon'una chako chechingoti zviri papedo dzese dzichiri dzakanaka chishangu chake chiya saka unokura nayo ndo unokura neshangu ndo wakanaka waida kudii unokura neshangu ndo munhu wakanakisa chaizvo pari pasine kudenga
asi tichiri papo toda ngopemberera zuva ranhasi rekuti Ronald achadzidzi kubiri venke. Ronald wodzidza kubiri paGwindingwi. Tichasita futi vhidhiyo tichidocumenta wachena tisingachati live stream manje. Toda kutoka clip wochitenda zvokwadi nhasi unogwada mabhazi. Nhasi unombondipfugamira mwana. Oda kubva kumapurazi uko ka apo nowawa nemaplease komi namaiguru. Ndofunga ngonyangadzwa nekugara pamba. Akati nzvimbo ndosvika dzapera ukumani. Ndofunga ngachitoti vanhu ava kundikanganisira mani. Ini ndoda kuenda kuchikoro. Baba meme ndokuze chokwadi maiguru kana mwana uri mustudent ka. Nyangu kada unyebera kugwara unogona mbozvonakidza musi wekutanga musi wepiri zvesingachanakidza unongoda kuenda kuchikoro kune vamwe. Nezera redu isviko zvinoizvika zvekuchikoro tisina dina zvoko sakabva stage yacho. Iyi ndo zera racho richiri kunzwa kuti mwedzi wekudaropa. Wandimutsa kaenda tomboita student vhiki rineri. Mfana kana ushanda unotengera juju yetu wazviwaka. Ndokutengera. Pakona zvokwadi. Kungoti koso watosvika pachikoro, kungoti koso watosvika pachikoro here Mwari. Kuchikoro kubiri venge chodzidze pichi mwana chacho paGwindingwi chaita kuhwira tsitsi iwe ukati kudii manje wongo wasingaudzi vanhu uri right wongo wasingaudzi vanhu kuti ndoda kutransfer nekuti dai wakakasira kutaurisa ka nzvimbo taishayiwa ende taisvoderepi zvokwa taisvoderepi naimi naMwari zvokwa maiponziyana taisvoderepi asi nhasi ndombavata hope vasikana ndichibva pano ndonotanga kutsvakana nanamai yekera manje vamwe kukoko kwadungu nhasi ndofanira kuita last day rangu rekuekera mangwana ndofanira mbofuma ndakazorora mangwana ndo Thursday sakura kuti pamwe kana ndine simba pamwe mangwana kana kusera mangwana ndoenda Harare manje ndapedza newe zvepo ndichadei kuno ndodzokera Gokwe kugokwe kune varume vangu zvoko ndakambokuudza kugokwe kune varume vangu mamwe matwins so chato kudana kumuchato murume wangu zvatotokuudze matwins varume vangu mwedzi matwins vane 43 years. Saka ndakawanikwa ikoko ndakawanikwa vhiki rapera iyo kuzvamita semusinganditiratsiwani ndoda kutodzoka zvamwari ndotodzokera ndipakatondimisa imi ndaifana kunge ndatodzokera ndaifana kunge ndatova Gokwe izvozvo kotoni inori mwanani neni here handipindi mundeni nemano kotoni ndichinonga 1 handinongi handinongi yairimwa pamadapu kotoni ndakaiona ichirimwa kunonzi kwamada uko waiona yakati mbembe munda wese kotoni iyoyo yakati mbembe munda wese inina I could always imagine kuti saka vanoinonga sei bhora tubhora here Mwari bodo ndoramba kazvangu makamboinonga murume wangu haiti zvekireni murume wangu haiti zvekotoni murume wangu unoda zvezvitina kumusiki aiwa indorova mukati manje yewo mwanya neforomu ndakambozvirova kaini kuchiredzuko asi musana unogwadza hazvina zvogwadza guys musaita zvekuseka vanhu vaya vanobatirira vanhu zvazvo china chinogwadza kurova kwacho uchiisa mufuroma kutorova nempama uchitora madhaka bozi kutora dhaka 1 by 1 kabuya worova kusvika yazara uchirova chete uyu murume wangu omanya nekera neforoma ndosvika ukuturira pasi ini ndichirova ndichiisa mumaforoma ndichirova zvokutoti papa tine plani yekutoti toda kutoita kana 100 foroma tichishanda tiri vatatu makambozvirova maivera imba ipi ndimakarova kubaba vaivepi
tese zvetichikanya ivo vachikanya zvenjimanya ndandakambozviita ndimaimanya aiwa ndimaifana kurova ivo vomanya nemuromiro unoita foroma uya Ronald wakamborova zvitini herewe wakamanya neyekupi Ronald zvarini Ronald foroma inogwadza zvinhu makakanya zvingani zvatakarova ifoni yafisa masters yey taane 475 masters maita basa makarova zvingani 1200 tozvamakawana mumusoro isi takarova 4000 maimwana pandiri pano takazvishedegura apa mupfesi vaziva vantu vasivazenge vairova midnight chat pakunotanga unzi 12 o'clock ndopa vaiuya vakashuta maimwana vaidzishuta kuti kunonzi kurya kwete kushuta vaidzishuta ndo energy yangu maimwana imi vairova within a week vavapedza ndakangovabatsira ndobunga ndikavabatsira one day rora ndirikanga musana wangu wakaita seuchavhunika maoko aya tasendarovwa zvazvisingaiti saka anyway guys ndo zviripo sezvimi ndikabva kunoku ndombonoita maybe one day maybe saka mangwana totodai kwarari uye ndikapedza nemi kuti zvikafamba zvakanaka ndikapedza nemi ndosubmita zvinhu zvamaikira uyu mukomana wakwamugijima maonjazvamisa sei ine zvimwe futi zvokwamugijima zvandoda kusubmita ndikapedza masubmission angu nhasi mangwana totodzokera kwarari aidzokera kwarari ndodarikira kuda kudzokera kugokwe ndo kwandoda kudzokera inde ndotozokuona muna December wapabata da ndikafarisa ndokukokawo kuti uyaiwo kuChristmas kumba kwedu asi muna yamuchitokwa nani ndopane nyaya manje yamuchitokwa nani because pane pari busy sure ndeda kuti mboyawo ugowana motivation kwedu guru Ronald mina ndikudze hanzi kudadira ini ndakasvika pamasters ndakazokundikana ngupedza kuti ndite doctorate yangu ndaifange ndakunzi Dr. Sheronini paunondiona kudai ndaifange ndakunzi doctor ndoita ndichatozoiita because vanhu vazhinji vanogona vachiti why are you not doing the doctorate what ndofanira kuiita doctorate yangu yemwari aiwa kwete kuna doctor yefundo kwete doctor yekurapwa ndesiri doctor wekurapa ndendiri doctor wedzidzo wekutodzidza chaiko chaikoko iyoyo then vanonditevera ukaitawo inonzi cum laude akapa saka first class komana anogona anonzi motion ane cum laude in human resource management what ngomana anogona yeye guys unfortunately ana kuswasazenda yake kumasters yake guys nditori papo amana ndibatsirewo unoita sei kuti ukwanise kunge uchiona mascholarship yayo kuti aende kumasters yake masters in human resource management because that guy is very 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 bright anogona mama uyu yake diploma what highest what zvese ane macum laude uye kana mune attachment guys ndibateiwo please help me with this guy akangogara mwana manje please help me mwana mai vangu wawane something chekuita chakewo chekuti anga achita zvehuman resource management ndo zvaakaspecialize nazvo akadzidza paDurban what institute of technology ndopa akadzidza unondibata kuinbox kana une solution then kotevera anonzi notion ane masters maviri ozviwa here roni ita kuti sevakoma notion ane mamasters maviri yesocial work neimwe yacho ameno administration what two mamasters then kota zigwashiri ranga riri panapa zitiguri iro riri kutoramba kuita masters iri andakagwadziwa wakaita ane honors degree in rural urban planning something like that akati aripo paUZ notion washi vakadza paUZ ndo inonzi University of Zimbabwe choda kuzokuona uchindapo wachiwa Ronald
kuuniversity of Zimbabwe shuva kuzokushanyira shumbo inono autiwo kuharare koko irori rangu achiona apa ndozvatairiita chinda naro kunorisiya zigoma nerori chinda naro kunoritora zigoma nerori richiuya chitadera kusvika rapedza wazviona papasina mira kwazvo right saka tiri 4 vanhu vakagraduate asi asati amboita chimapati saka I'm sure maybe tichazogona kuita somewhere pamberi apo. I'm sure it's gonna be very big. The 4 of us graduates asina kana mboitwa kumbogocherwa hukunzi makorokoto madi. Saka I think it's something that we want to do isusu as a family kuti timbopembera chirya nekufarira takamapfeka magono achipembera usiona matambira ndida kuita guys ndoda kutamba kusvika ndisingachazivi ndodii. Then kozoita mumwe anonzi Mukudzei ari form 6 ariko kwararoko kosta chikomena chachiya chandikakudzai ndo chilast born Diamond ari form 1 obva apera saka 2 mastudents ndo asara kumba kwedu wazviona manje 4 vese vakaenda kuuniversity handika vamwe vanogona kudza chikoro hachina basa because pamwe anenge akaita laki rekuti mupfungwa make wakakwanisa kukwana mukoto wemari wekuzoti ndogona kudhiradhira saka at the end of the day hatisori munhu asina kudzidza asori munhu akadzidza ndika saka indoda kudana kuti umbouyawo musi wacho iwoyo asi handizozivi kuti transport inofamba sei because pane pakaipa wangu nino ndinoda kutochena kamusi wacho ndesingambofambi ndendakangomirira kuzotamba nekurya mbarya chaipo enjoy guys handizi I cannot promise anyone mozani nezvimapromise anonetsa ndika sandozvipo usasiririsa unofanira kutoverenga hausirisi kwagwinda izvi magetsi ine foni yangu yafriza handizi kuti yafriza nekuda kwei yafriza ndokata ndotangidza here ndodiko kandikate nditangidze